ndakaroorwa ndatove negore, asi nyaya inondinetsa, murume wangu haarari neni mazuva ese, anorara neni ka1 pa wiki. Chero ndikamubata-bata zvekutiwo nhengo yake imire hatoite, inongomira kamwe chete pa1 ka wiki. Ndakambomubvunza akatiwo hatozive zvinofamba sei. Zvino chinondinetsa chaita nduye pano, ndinogara navamwe nepamusha pavo. Rimwe zuva ndakati ndakarara, murume anobuda usiku kumatukofu kwega kwega. Izvi aisimbozviita, ndobva ndamubvunza, obva ati ada kumbonofurwa nemhepo. Panze hope dziri kuramba kuuya. Saka rimwe zuva ndakati ndoda kumutevera asingazivi, ndobva amuka semazuva ese, ini ndokutevera. Kwakuona achipinda mubedroom yaamai vake, ndobva avhara dhoo. Ndakasvikomira padhoo ndichida kuteerera, veduwe zvakaoma. Kunzwa amai vacho vachiita kuchemerera, ndakarohwa nehana. Kwakudzoka kusvikopinda mumachira, apa musodzi kuchema, apa simba handisisina. Handina wandakaudza kunze kwasisi vangu. Zvino ndafunga kurongedza ndiende nekuti ndakabva ndazofamba, zvandakaudzwa zvakaoma. Amai vari kutorana nemwana wavo, kutomushandisa, iye haisi first marriage yemwana wavo. Saka ndatoona kuti ndikabvunza, ndingaurayiwe munotiiwo naive hama. Uye ndandakanyarara kuri nani vedu weni, ndibatsireiwo kuti ndoita sei.